Eh? Baba. Anzinde kukanisa mboga ndimba. Mwana wangu akatiswa na kutawewe. Ari mwana wangu wewe. Sivora akashaka munati. Akashanda rese. Ndakumafuja. Mwana azindiwa tapameni. Ndechera. Asatadzingwa pameni mwana wakauya kunokumbira kunoti mwana ambosununguka ari kubva kwedu. Kushwa. Mwana Ariwo. uya kuno mwana? Wawe unokumbira mwana asunungukire kufwada sawa. Tandira mwana. Mwana wakaro. Mwana wake. Mwana wakaro. Uyu wae. Ndiye mwana wako. Ndiye mwana wangu. Mwana Mwana anapata sana. ashedzeka mfumo. Mwana sunungukira, mwana uya nokurudzwa unosunungukira kumba. Ateto mukwata wambo wakalipisa kuti wafuya nemari esikati. Sezvo mwana aita kuti. Ateto kutsana wembisa wakuya nemari esikati, mari esikati andakuiona hangu. Zvikuwa mwana aiti parutivi. Ndakanotemba huni kwandakanoshandira kamari kuti mukuwasha mari idzi. Chienda nemudzimai wako kumadziva munoonekwa zvesikani. Ukuwasha akanonoti kune kwandiri nebisa ateto. Ndikuda kuenda konokuda kokuti ndine basa. Amai ngawaperekedzana nomudzimai zvishua adzimai vanga vaperekedzana nomwana wangu kuenda kumadziva kusikani. Vaenda kumadziva kusikani, mwana adzingwa nepamiri, mai vakuchienda kuna ateto mukomana. Mwana dzadzingwa nepamiri kotoita sei? Ateto mukomana wakasvisa $100. Zvitomuzire mudziwa $100 yakashanda kuchibva kumba. Vapiwa $100 vakazvishandisai $50 nokuti $50. Zvishwa mhuri yakashandisa $50. Kubva kwedu kwati uri kuuya kumadziva haya nemotokari $20. I'm sorry to akunda yaya vataura shwa kanga tisina kumira mwana wesenzera mwana akasunga asi patakazowana machakazera mamasungire zvakafamba zvakanaka takaveika mwedzi kana mwana anozwadoka takatuma dokuperera Apakura itaka apura itaka aura tupe saka wakusefu. chinda inotsada Saka zvinoda kutaura senta kuwandia. Mwana wakakubira. mwana vadai vakarambira Alright. Yo ya. Mungu ndio mshirika. Anzina na gate mchirikuda. Eh? Anza kwanza kadi Baba. Anzinde kukanira mboga ndimba. Okay, bada ndio. Goma papo. Anza ugali kumbai wewe. Kingi. Ni sote watu share hilo. Alright. Mchira. Ma upimeso. Bachuri. Ni wako bachuri. Ni sote kwa. Nice. Mwenye ndio. muda wewe Afuga kutoa mpango wako ndio kuona. Sasa sote kwa.